yangu rhythm boy rere. Yes sir. Kona rhythm boy rere. Unisiya wona. Unongoni chero charia. Mutemo ndotongotaura zvangu nokuti tiri paredhiyo pandoziva kuti munaiziya. Zvinyanza hatibate vabereka hatitukirane hatibate politics. And 8 lines ichipanana mukana takanonakidzwa. Takaona manakidzwa zvoti muda rimwe rhythm munongodaidza rimwe rhythm rinotipa sei robva rakandwa. This is the official Road to Cup Clash 2026 Kenneth of Cheapest Promotions, and it's all going down on the 29th of August. Zvanzi mukazoona manakirwa mati ngazviende kucage match zvamune mataura ndo zvinozoitika, but nhasi vauya kuzonakirwa nesu. Road to Cup Clash 2026 Tanaman bata rhythm. Hove huru mwamarutanga. Hove huru vanhu vakuru takadya nduru vese vanovenga vanopa mwaroga vachatopa mhanya kwete joga joga handizi type yanazano ndoga vakazokanganwa jira kwazindoga ende hatina nguva yekudonza mboga enda kuna Nigeria vonditi oga opo vondibhejera ungati njuga zvekunetsa kwachiyadzwa kunge shuga shuga ngoma dziya dzakuputika sebhomba repatu brigedi takudhuka ungati igrinedi baba saka hapana chekumirira mafanzi ngoma idzi vakutodzimirira dziri kuputika sebhomba repatu brigedi takudhuka ungati igrinedi baba saka hapana chekumirira mafanzi ngoma idzi vakutodzimirira vachakamwa nedefense force kumhanya ngoma kuchimhanya full force chinge chiri serious kachawesi kuvhaura papo chichidonza pesi kudonza tambo kukakata maropes chijenerawo chine tumwe tumakops hapana kana patingaite tupops hapana patopo kupaka tumapokpon saka chagangwa nedefense force hove huru haina kupfeka air force patinomhanya ngoma baba isu zatiswe los muchazoona kumangoma titori mabos baba chimbocheka hosi unozoona wega kuti handidzi long nose ndasiyana nevaya vanoita criss cross ende muromo wangu handizore vanondisaidza papatani maruza nekuti Mbappe atambire mabhuza chibasa ichi ndoka chandakachuza temafanzi hobotembo manari joza nekuti pazvinhu zvese havandityisi havana moto sakani havandipisi asopebhokai sakanini pano havandimisi aiwa pakaipa bhati zvaazvisekesi munozviziva hove huru ndepisi asi ndikatotsamwa ndinotoda zvemadhisi baba inini ndinenge Martin Chris vaudze ngoma kunge chingwa ndocheka mapisi voti ndiniva kuti handisi bvunza mukoma wangu zvisi inini ndinototi nikisi ndogona kuvarimisa kana musiwechisinini ndiri dhiyabhorosi wowe haindinetse ndoipa munyongorosi ndobva ndaibata kole ndotoipakura pakaipa ndinoidya kunge mutakura nekuti palosi vaita meshi wowe haimbonetsa tongoipa makireshi tobva taibata totoiisa mupoto tobva taitora pano kunge huru saka chinzwa godfather batai mwana paipa akambopedzerwa wani namadhivhaipa azvitira ndove chimupfekedza idhaipa chazoona mega kuti inini ndakaipa saka masoja ekufoseta singagone kana kuvhurira munhu dhoketi buritsai ID tione muwallet baba nhasi ndokudzvanyirai mukoneti azviite mukona machahundidzvanye aiwa baba uyai panotipa mhanye ndiri koporokaini ini handizi faini handina kukurira kwawakabva kumamaini ndodonza tambo baba nini ndinodonza twaini ndotyora musanane ngoma ndinotyora spaini chimira tsona ndipe rhythm rehondo taurai neni muri kumhanya na Khonangale here muri kumhanya na Hove huru uri kumhanya nani 0772162651 timu yangu iri paFacebook taura nenu kana uri wa Hove huru nyora kuti Hove huru kana uri wa Khonangale nyora kuti Khonangale nyora kuti Sharks nyora kuti Mauto uri panani. Well, it is official Road to Cup Clash 2026 Khonangale chimbo chitangone ikoko tokanda ngoma ndokanda chahwiriri wapfana vamondipa moda kunditisa mbiri ndova roko wabuda mudziwa nemasiriri ndokanda ngoma ndokomerera ngechipikiri Hove huru inongotonga kumasvingo kunotinoidhaka kunge yambomwa kurongo pano toita kana chisomhanyisa madinga kunge sakachinzwa godfather zvimwe zvacho zvoda nyadzi hauye kuhondo nekasutu kechikadzi kasutu kanopfekwa nafadzi mumwe wangu ndatema ngoma aya anoda nyadzi saka
4 years usina hit dai wasiya ngoma wambozama kuimba jit nekuti ndinosimbisa kakalazi bandit mumwe wangu chiterera inini wanzwa kana uchida ndina hiti uya kwandopefoma wobva waona kuti ini ndiri mukoma kuvharira vanhu mukati kunge boma zvenyu zvekudhakwa wefekika nengoma ndiri soba ndinosiya ndabhobha ndiri mundevele ndosiya ndakurobha pogba atambire kwaana drogba chinzwa unzwe ngoma ndinobva pamukoba inzwa handingauyo kwanopefoma kwaunopiwa nzungu ndo mari shoma makufarisa baba kunanza transforma manje chenjerai kurarama vharirwa boma imimi hamuzi masoja kumangoma imimi mutori maroja musauye muchidhomoka marova fodya ini vakundiziva nepajoza hanzi une mbiri yekurova pfira denti masera shoma kwete plant tumangoma tushoma tunobhadhaiswa renti motapa dheni pangu baba ndine plendi uchiti ndine nzungu ende une dzungu what is this ndobva ndataura chirungu ti unondimisa tsaga une shungu handibuditse munhenga ndiri chakunonyepera vanhu kuti une mota plendi tikakukumura shota unopfeka pendi apa lendilodhi yari kunetsera rendi baba shaya sedhongi riri kutsenga madhendi makanyeperwa kuti muri homisokoro kupfeka kasutu nekasharo kebhasikoro baba nhasi munotongerwa chitororo munenge mombe kaya kupinzwa muforo isutu baba haiwanike kumasvingo musete kunge makadhakwa nekirango kahove kasinganetse tokapa makireshi pazvipuka zvese chinzwa pazvipuka zvese jamani iri howe haityise inogara mumvura saka imomo hamupise isu tsano isu tasadzitye hondo tokuita hwalakati mugowe zviziwe ndara kuda kuchipinda maiwe uri kunzwa kuda kudedera masoja echinebhauta titya aiwa masoja echinebhauta achise baba mungantaure kuti inini mungandiudzire shaks kuti anzi kune wiponini hove inotyisani konakomana wozviti uri musoja wati homisokoro ini cage match taura kuti cage match Zimbabwe mungantaura anzi amati cup clash cage match hakuna zvakadaro baba mjara zvikazonzi mukana wauya wecage match uri ready ro cage match onaika temboman mdara ndiri kuvunzwa ngomirai muri kupisa muri kuona cage match haidi mapostori ekuchechi imasketch munhu wacho wakadya ungachembiri kudyaaukapona waita laki zvekubharaki zvechihandaki ataki imbomira umise shaki mukuru inini ndiri shepiriona zvekuntaura kuti inini hanzi ndonzi shaki mungati inini hove shepiriona ndoisa muramba here hove ipiko Chimira. Yes, Zimbabwe, this is what happens when, of course, the talents are in the building. I am talking about the champions. When we talk of freestyles, we can't talk of freestyles without mentioning Hove Huru, without mentioning Khonangale. And of course, tonight had to be that night. Right of another Mazongo Sangana, Chete Maizia. And then la kwara nekuti one more pa WhatsApp pa Facebook mu studio but I know ngoti chance tongopera pa stage Vati koki yaman kuti muone kuti inini ndiri mauto hove iyi hainetse hove kungoisa munyongorosi kana chineti takutodya sadza but manje shaki zvainoitaka inomedza bharaki rese iri 1 waiziya saka munyongorosi pekaiogorosiausi kuona magogorosi yakamedza jona anga akadhaka iwe vomira iwe ndobva ndatomisa ipapo Zimbabwe chimbotaura neni pa 0772162651 nepa Facebook kuti iwewe wati uri kumhanya nani pana Sharks pana Khonangale mari yako iri panani. Well, Zimbabwe, that was that for tonight. I think abagaba nopana ngoimisira ipapo Sharks angwaba dzako dzinobatika pato ngoma pamaplatforms ese dziripo vakangonosecha Hove Huru anodziwana then mumaridhimu maridhimu tiri kupinda maridhimu tiri kupinda maridhimu mazhinji ari kubuda masongo edu munoona aripo andini kakona angachida kukubhuka anongokubata futi pasocial media ipapo vanondibata pasocial media then ndine number futi dzefoni munogona kuti kana makasununguka mune number aiwa 0718 443 548 ndimei number futi 0718 443 548 right Khonangale inini ndida ngobvunza mubvunzo wanisati ndasiya nhamba dzangu papapa ndobvunza here ndobvunza wabvunza here
mati ndobvunzwa kubvunza here mubvunza ndangobvunzawo maitiro ako kuti atakutokurambidza kubvunza alright aya alright inini nonzi Khonangale ndoteko inini kana mida kundiona pafacebook tiripo asi ndanozobatika padeni specially padeni chapchap munazobatika padeni pamba chapchap right musati maendaka yamani munoziva kuti mune muri timu yangu ka yamani kana tatombosangana so tinenge takuita zvekuti timboita sei pika peno so timbonakirwa yamani greetings elder. Yes, muri sei elder? Aiwa isiri nani. Well, Zimbabwe kana makateerera tina elder chippers ndo vatinawo panapa vati kumbokurukura nawo. Elder makateerera here? Ndakateerera kubva pazvatanga. Era anofunga maona hondo yandinayo ndine hondo yema-legends ema-elders munomo. Aiwa zvinofadza kuti zvikuendera mberi. Andidika. Kuti vakomana vavira vogawauye mangwana kubasa. Right. Hove Huru. Vanongotiudza timing ivo. Hove Huru mapanzwa eri mainvite kana mudhara kuoffice mangwana. Yes, Khonangale. Oyo. Invitation mainzwa zvanzi munokwanisa kuuya nguwai tibva tawirirana nguva tiri panepenyuro. Indi kuti urarira ipapo pamusuwo pacho ipapo. Saka I think elder 12 o'clock. Hove Huru 12 o'clock dzakanaka here. Yaman. Saka I think elder vanosvikana 12. Yaman, I respect. Ndenge ndakavamirira. Thank you so much, elder. Well, courtesy of Chippers Promotions, this is a Star FM and it is the road to Cup Clash at 2026. Khonangale. Yaman. Hove Huru. Ndara. Thank you so much. Kashoma kuti tizonzwa mudhara wachifona kana ngoma dzarowa. But zvikora kuti nofunga mabata panoita sei? Panonaka arume. Khonangale, Hove Huru, thank you so much. Mashikangopesera kumafans angu zofamba zvakanaka ngatisanganei kuCity Sports Center. Right. Ndikuya nemambura angu ndozvandaita Hove ikoko. Hove Huru mashoko ako ekupedzera. Mukona mudhara. Inini ndofunga munonyatsoziva kuti handisi weloud. Right. Inini masoja echine bout. Ndongosungana mabout. All right, chibema mirai. All right. Chibirai.